Mangwanani akanaka vedare tinokugamuchirai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regei tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai. Hanzi, hello mukomanashi, can you please send my story? Asi kana motumidzirawo nyaya yangu, please postaiwo sahaidi. Inini ndakaroorwa ende ndine vana vangu 2. Vana vangu ava vari 2 ndinogara navo kuno kuSouth Africa. Vamwene vangu zvadaro vakabva vatanga kupenga kumusha ikoko. Ndakati ndanzwa shoko rekuti vamwene vangu vainge vava kupenga, ndakabva ndati kumurume wangu, inini zvandisiri kushanda ko ndadii ndaenda kuZimbabwe kuti ndikwanise kubatsirawo amai guru, nekuda kwekuti ivo amai guru vainge vava kuti ndiri kudawo mubatsiri wekuti tinge tichibatsirana kuchengeta vamwene. Ndakati ndaenda kuZimbabwe kuya, but ndakabva ndaona kuti amai guru vainge vakurakidza kuti ivo havandifariri. Ndakakanya zvitina zvangu, stand yangu iripo, ndokubva ndavaka zvangu 1 room yangu. Vagarisani vaindifarira ende vaindibatsira kusvika imba yangu yapera 1 room iyoyo. Ndakaoneka amai guru, ndikabva ndatanga kugara kumba kwangu nevana vangu ndiri ndega. Ivo amai guru vaiti vakaona ndichibatsirwa nevanhu vemunharaunda vobva vati vaitonditsvakira nyaya, vobva vafonera murume wangu kuSouth Africa, vobva vafonera zvekare murume wavo uyo ari kuNamibia. Panguva yacho inini ndainge ndisina foni yangu, foni yainge yakafa. Zvino nerimwe zuva amai guru vakandiona ndichipiwa nyama yehuku neumwe muvakidzani. Ivo amai guru ndipo pavakabva vatanga kutaura mashoko ekuti akumbira huku mushure mekunge aona huku yevanhu yakafa, anokara, anodya zvinhu zvakafa zvega. Apa huku iyi yainge isina kufa yega, yainge yakaurawa. Ndo pandakabva ndaita hasha ndikati, amai guru, nhasi ndinoda kukurovai zvanyanya. Ndakazongomutuka ivo amai guru vakabva vati musauya kumba kwangu. Ndikati bho. Ivo amai guru mangwana acho makuseniseni ndokubva vamukira kuuya kumba kwangu, vakabva vati ndiri kuda kukusirai mbuya, ende mbuya vaya murwere wenjere. Ndakatombozvivharira mumba, vakadedza ambuya vakaramba, vakatanga kunoka dhoo, ndokuzovavhurira. Takati tabika ndokubva taenda zvedu kumunda. Ambuya vaya vari kurwara nenjere vakabva vatanga kuchema tiri kumunda kuya. Amai guru ndokubva vatora foni yavo kwava kutanga kufonera murume wangu uyo ainge ari kuSouth Africa, ndokubva vafonera zvekare murume wavo uyo ari kuNamibia. Zvikanzi ndaona amai nini vachirova ambuya mumunda wangu. Murume akabva ati mukadzi andichada nekuda kwekuti andirovera amai vangu. Ndakabva ndasvaka mari ndokubva ndauya kuSouth Africa, kusvikoti murume wati ndauya akati ndo zvandakaudzwawo kuti wainge warova amai vangu. Ndikati pakanaka, manje inini hakuna kwekuti ndinokwanisa kuenda, hakuna anokwanisa kunditambira. Family yakati yaona handina kurambwa, vakabva vasenda mufamily group kwanzi hatidi kuona anyone anotaura naamai nini ava, vakatirovera amai vedu. Vana tete pafoni yemurume vanosenda maSMS, havabvunzi kuti vari sei vana vako, vanongoti mukoma muri sei, mweya wati muuye kuZimu, maonekwa mafa. Hapana kumbobvunza kuti kuri sei ikoko kwamuri kuSouth Africa, vari sei vana. Ndakavabloka vana tete ndiri kumusha. Tete vainge vachitengera amai vake muroora mukuru zvinhu, but inini ndainge ndichisiyiwa. Ndobva ndanzi kuchechi kwangu, mweya ndo wandiudza kuti iwewe tisakutengera. Please help me guys, ndoita sei pakadai? Hey vedare, ndo message yandakatumidzirwa navahanzvadzi vedu. Pakadai uriwe muroora, ungapafambisa sei wapinda mumusha
ende vanhu vobva varakidza kuti havakudi zvamuchose. Please ngatibatsireiwo vahanzvadzi vedu, zvakangooma hazvo vedu we. Regai tibva tenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi makadii mukomanashi, ndinokumbirawo kuti munge muchindipostirawo nyaya yangu mugroup, zvimwe kuda ndinokwanisa kuwana kubatsirikana. Inini ndainge ndichishanda basa rakabva rapera, kuhama hakuna anonyatsokundida kuti ndinge ndichiendako. Moyo wangu waramba. Pari zvino ndine 21 years and 2 months pasina mari yerent. Landlord akazvinzwisisa last month, iko zvino atsvaka munhu ari kufanira kuti ange achitopinda nhasi munhu wacho. Ndaikumbirawo kana kuinewo anokwanisa kundibatsira, kunyange zvapo nepekugara. Kunyange munhu akati anonga achida kuti ndinge ndichingorara zvangu mutoilet, ndinorara. Zvinopamba ndabva ndanzi ndibve kuti ndipote ndichirara umo mandanga ndichirara hazviiti mutoilet. Pari zvino mukomanashi, kana kuina anyone anenge auya achida kundibatsira, kana vari vanhu vaya vanenge vachiti uya tidanane, pari zvino handisi kutsvaka murume, ndiri kuda kungotsvakawo pekugara. Hey vedare, ndo message yandakatumidzirwa nemwanasikana uyu. Ndabva ndafunga confession yemwanasikana uya ainge achiti aiva ne21 years paakauya kuzoona boyfriend yake iyo yaainge asangana nayo paFacebook kuno kuSouth Africa. Just imagine mwanasikana uyu kana akasangana nevanhu vakadaro apa ari padesperation yakaita sekudai. Hey, zvakangooma hazvo vedu we. Let us talk about this issue in the comment section. Regai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi I was scammed mukoma, now I don't know what to do. Zvakaitika mukomanashi ndezvekuti pane that lady uyo wandainge ndichiowa $244. Saka zvakaitika ndezvekuti mukadzi uyu wandainge ndichiowa $244 ndakabva ndamupa $100 from my salary. But mukadzi uyu akabva ati iye achawedzera $12 because ndainge ndamubhadhara chikwereti chake late, which means now mukadzi uyu I am owing her $160. Uku kubenkiwo, bank riri kupota richitorawo mari yaro. Saka dambudziko ravapo mukoma nderekuti ndaiva neimwe $50 yangu yandainge ndiinayo, iyo yandainge ndakachengeta ndichiti ndiyo yandichange ndichishandisa for my bus fare kuenda kubasa ndichidzoka kubasa. Saka zvakaitika mukoma ndezvekuti ndakati ndiri paFacebook ndokubva ndaona umwe munhu achiadvertisa paFacebook, hanzi imwe inonzi Micro N. Saka ndakati ndabvunza vanhu vaya vainge vachiadvertisa yacho inonzi Micro N, vakabva vati ivo vanoita imwe inonzi forex trading. Munhu iyeye akabva andiudza kuti vanouza mamwe anonzi marobots to trade for them. Saka pandakaudzwa zvese izvi ndakabva ndatora $50 iya yandainge ndakasungirira paside, thinking kuti mari iyoyo kana ndaita this investment ichadzoka kwandiri, because munhu uyu akandiudza iye achiti mari iyi it will come back after 4 days, ende painodzoka hanzi inenge iine 50% interest. But vanhu vaya ndakati ndabva mukudhipozita mari yangu $50 iyoyo vakabva vamuka vakavhara WhatsApp group ravo. I was scammed mukomanashi. Now I don't even know kuti ndozvifambisa sei. Vedare, ndo message yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Kana muchiri kurangarira imwe nyaya yandakamboverenga pano yevamwe vahanzvadzi vedu avo vainge vachiti ndainge ndakaenda kunotora mari chikwereti kubank, hanzi kuStanbic. Saka ndakabva ndatora chikwereti $1,800. Pari zvino ndiri kubatirwa $200 each and every month. Ende zvinhu zvacho handichazivi kuti ndozvifambisawo sei. Saka mazuva adarika awo vakabva vanditumidzira zvekare imwe message vachiti mushure mekunge ndaona kuti zvinhu zvangu hazvisi kufamba, ndakabva ndazamawo kuita zvimwe zvinhu paFacebook.
mushure mekunge ndaona pachimaketwa hanzi inonzi micro n, hanzi yeforex trading, ndokubva ndadyirwa ka$50 US kese kandainge ndasara nako mushure mekunge ndabhadhara zvimwe zvikwereti. Apa ndo kamari ketransport. Zvakangooma hazvo veduwe. Kana tiri paFacebook especially mukanzwa vanhu vanenge vachiita trading, please be careful, nekuti out there kune mascammers. Asi let us talk about this issue in the comment section. Regai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Nyaya yedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi, hello mukomanashi, please hide my identity. Inini ndiri mukadzi ane makore 35 ekuberekwa. Ndine 13 years in this marriage. Ndakambogarawo for about 8 years ndisina mwana, ndokubva ndazoita zvangu mwana. Now ndava nevana vangu vaviri. Problem yangu mukoma ndeyekuti ndatambura. Chiri kunditambudza ndechekuti murume wangu ari kuita chihure, ende chihure chiya chinosemesa. Kana ndikamubvunza anoramba. Even if ndiine evidence, iye anobva aramba. Mukoma, zuro ndakarohwa mushure mekunge ndakonfranta mamwe matkosa maviri avo vakamurwira kuclub uko kwaanopota achiita zvekudhijeya. Pese pandinomubata anenge aine magirlfriends 4 kana kuti 5 my girlfriends. At the same time ndinoshaya kuti inini chaiye ndinombonyatsokumutadzira chii icho chiri kukonzeresa kuti iye ange achindichita zvakadai. Nditoriwo munhu ane kabasa kake ende kabasa kangu kane mari kukunda Rake, but zvose izvozvo handizvitarisi. Imba yangu ndinoida. Madiro ari kuita baba marokwe anondirwadza. Apa iniwo kana ndakazvitarisa ndiri munhu wekuti handitomboshorekewo zvamo chose. Mufunge muone vanhu vacho avo vaanenge achidanana navo, vanhu vanenge vasina kana direction at all. Kana apedza zvose zvaanenge aita, iye anobva ati handidi kuti tinge tichiparadzana. Neupenzi hwangu mukoma, inini zvangu handigoni zvemashoko, asi ndafunga kumusunga nhengo yake kuti iye kana akada kuita izvozvo zvechihure kunze ikoko inobva yaramba kushanda kuti iye ange achizodzikama. Please vanotuka chimbomirai. Kana painewo anogona zvekusunga nhengo kuti isashanda kunze inge ichingoshanda mumba chete, please ngaandibatsirewo. Inini ndiri munhu anoda imba yake. Mufunge chandavenga pana baba ava ndechekuti gumbo mumba gumbo panze ranyanyisa, ende ndava kutya kuti kunze uko kune zvirwere. Ndiri kuda kuti ndinge ndichizokwanisawo kurarama makore akati ndichichengetawo vana vangu. Ndichateverera macomments evamwe. Mukoma, ndinokumbirawo kuti kana mukazosanganawo nemunhu anokwanisa kugadzira izvi zvandareva zvokuti nhengo yababa ingoshanda mumba chete, but kana vava kunze kana vakafunga kuita zvemagirlfriends nhengo yavo yobva yaramba kushanda, please munhu iyeye ngaakubatei mobva matisanganisa. Ndatenda zvangu. Vedare ndo message yandakatumidzirwa navahanzvadzi vedu. Please ngatitaurei navo mucomment section. Mukoma, ameno zvenyu ndo yamuri kurongerwa iyo, muchasungwa nhengo yenyu kana mukasadzikama. Hanzi naamai guru, imba yangu ndinoida, but asi kana mukoma venyu vakasadzikama, I have no choice, ndichabva ndangovasunga. Zvakangooma hazvo vedu we. Regei tibva taenda panyaya yedu inotevera. Nyaya yedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi, good morning brother Nashi. My brother, I've been keeping a secret for so many years, but I think this is the day for me to free up myself from this secret that I've been keeping in my heart. My brother, I grew up in a very big family. My father had 2 wives. My mother was the second wife. What I still remember is that we were separated from her when my mother and my father got divorced. At that time, when my parents got divorced, I was only 5 years old and I had a little sister and a younger brother. By that time, he was not even walking, my younger brother. I just don't remember how old was he at that time. Then we had to stay with our stepmother.
Our stepmom was so good to us, but her daughters, they were not good at all. After so many years, my father died. At that time, when my father passed away, I was in grade 4. We stayed with our stepmother. Nothing changed. She was still good to us. After some years, she also died. Life started to change. Then my sister got married, but she was still young, and things started getting worse. I then finished my grade 7. I had to move out of the house and I had to go to look for a job. This was in Wange town, so that I can take care of my younger brother. Yes, I got a job as a housekeeper, looking after 2 kids, and their father as well as their mother said she will be staying in Kokwe. That was at their home in Nembudzia. I stayed with the kids for some months at that time. I was only 14 years, but at my surprise, I was sleeping with the kids in the dining room. Every day, this father of these kids would come home so late and he would be drunk. Then he had a younger brother who was sleeping in the spare room, but he was not always there most of the times. My brother, then there was this other night, the man that I was working for, he came home and I was sleeping with the kids. As I was fast asleep, he entered into our blankets. My brother, you know that sometimes you can go to bed while you are only wearing your undergarments. But I still remember is that when I woke up, he was right there next to me and he said, "Shh, don't say anything." He then pulled me out of the blankets. He put a pillow on my face. Then he started having sexual intercourse with me, my brother. I tried to scream, but no one was there to help me. Come early in the morning, I could not even work. I was just crying. He did everything in the house, even washing. Also, later on, when I was 17, I started dating the father of my child. He asked me if I had a boyfriend before. I said no. By the time when we went to bed, when we wanted to have sexual intercourse, he just asked me, "Ko umandara wakapedzwa nani?" Then I started crying. He was okay. He said, "I didn't mean to hurt you. I am sorry." And this man, he was staying at 20B Ingagula in Wange, and his name was Mr. Majambe, known as Baba Geti. If it happened that I die today, my brother, I am just willing to hunt this man and the rest of his family. My soul will never rest at all. That was my secret, my brother. You are the first one that I have told this secret. I just feel good. I am set free. Thank you, my brother. Hey, dear listeners, right there was a message that I received from one of our listeners. Hey, zvakangoma hazvo veduwe. Hanzi kana kuri kunzi ndikafa nhasi, mweya wangu hauzozorori. Ndicharamba ndichingorwidzana nemhuri yake murume uyu akandibata chibharo. Vanzvadzi vedu vakabva vataura zita remurume iyeye. Ndiri kungokumbirawo kuti ngatitaurei naye haidi mucomment section tichimupawo counseling semunhuwo ari kuti iye akabatwawo chibharo at such an young age. Zvakangoma hazvo vedu we. Vadiwa vateereri, ndo mamessages andanga ndakakubatirai. Ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera.